Now, back to the party. It's the mix with DJ Snoopy Nash, the baddest. Out of Cheetown, how dancer. Jangu jirauro oi ndotanga gara ndakutodzesa muranda kadzi chimbomira kuzvitongesa ukati ndiani kwachakutengesa nhau yako ndaiona yakakurisa uri vetambo pakati sekenduru mhandu yechinono une chuma muchuno zvawauya kuno zvaiko zvino muranda kadzi sheve rako iri rekutambisa apa rinoda 50 makati 50 zvakaramba 60 70 makati muranda kadzi sheve rako iri rekutambisa apa rinoda 50 makati sharara kadash makati chete kwete matish kadash ukangoramba wakada finish muranda kazi nekuti uri muri tehereresa kuita kusamanisa muranda kazi sheve rako iri rekutambisa hapa rinoda 50 makate 50 zvakaramba 60 70 makate muranda kazi sheve rako iri rekutambisa hapa rinoda 50 makate 50 zvakaramba 60 makate ndari yakare garire ururi ndiri mudhuze yazvikunda yachaiva sagare garituri ndakani yakandiri nechekumashure cheuka iwe cheuka ndindiriko cheuka iwe cheuka ndindiriko cheuka muranda kazi sheve rako iri rekutambisa apa rinoda 50 makate 50 zvakaramba 60 70 makate kazi sheve rako iri rekutambisa apa rinoda 50 makate zvakaramba 60 70 makate ndotongogara ndakutotesa mwananakadzi chimbomira kuzvitongesa ukati ndiani kwachakutengesa ndaiona nhau yako yakakurisa uve tambo pakati sekenduru mhandu yechinono. Now, back to the party. It's the mix with DJ Snoopy Nash, the baddest. Out of Cheetown, how dancer.